madzibaba akandisvira, handidi kunyepa kana kuhwandisa kana kunga ndinoda kudini ba, ndakasvirwa ndimadzibaba. Chakaita kuti ndisvirwe ndimadzibaba apa ndakasvirirwe pakirawa ngechekuti ndakabatwawo dambudziko rangu rekuti ndine sari riri pabeche. Saka zvandainga nesari riri pabeche, madzibaba akati hanzi sari iroro ndo rinoitoita kuti munetsane nemurume wenyu ende futi rinokonzeresa kuti muzoshaya kubate chinyi, kubate mwana, nekuti sari kana makubare mwana rikangogunidze mwana chete, mwana iyeye unobva adini, mwana iyeye unobva atofa. Saka ndakabva ndachitiwo ndikude kubatsirwa, ndikati saka ndibatsirei madzibaba. Ndaende kwa madzibaba aya, apa sari iroro rakabuda ndane vanhu vangu 3. Ndane vana 3 ndarondopenda enda kuti angoonetsana nemurume wangu akuite zvemagirlfriend, asi chamborina kana nguva yekumbondisvirawo kana nguva yekumboitawo rudo neni. Ndochakaita kuti ndiendepi? Ndiende kwa madzibaba. Madzibaba obvati, ah madzimai, ndiri kuona muine sari riri pabeche. Sari iroro riri kutokura richikura. Kukura kuri kuite sari iri kundo kukura kuri kuite dambudziko munyu mumba menyu. Saka munofanira kuti mubatsirwe zvinhu izvi zvichitori chii, zvichitori padhuzi. Ende sariri mukasairichekwa, ndaona pamuchaita mwana wenyu wano wenyu munodo kuti muwedzere nhamba yenyu kubva pa3. Ndaona mwana achiti akagunudzwa nesariri unobva afa. Mwana akagunudzwa nesariri unobva adini, unobva afa. Saka imi munofanira kuti mushandirwe zvakadini, munofanira kuti mushandirwe zvakasimba, uye sariri toricheka kuti murume wenyu muone kudzokeredze rudo rwenyu rwekaichini rwekare, kuti musasemwe nemurume wenyu. Saka ini murume wangu waitondibvunza kuti chinhu ichi chiri kumbobude pabeche pakwaipa, chiri kuita kunga dinji, icho chakaite bundu chii? Ndikati aina ndidini, handizivi kuti chii, nyangwisa ndiro sari racho ende ndisikatombozivawo kuti sari racho rakadini. Saka pendakachizoende kwamadzibaba achinditsanangura kuti mune sari riri pabeche penyu. Ndikati handina sari bamadzibaba, ndine chinhu chakanga dinji chiri kubudepi, chiri kubude kudzasi kwangu pabeche. Akati ndiro racho iroro retinoti chinyi, retinoti sari. Chinhu icho chachina kunaka, chinopise minyama chijambwa nekutorambwa chaiko nemurume, nekutoti chaiko kana mukaite mimba inogone kubva, kana kuti ikasaibva kana makude kubara mukaona mwana obuda akandogunudzana nesari iroro unobva afa. Saka ndakabva ndati ndibatsirei, ndibatsirei madzibaba. Madzibaba ndopakabva ndataura kuti madzimai, panodiwa reza nyowa nemberi neshinda here yakadini yakataura, nezvaakataura zvimweni zvaide kudini, zvaide kushandiswa. Hazi negesha here inonuhwira yekuti ndizogeza umoo kwangu kana ndapedzawo kudini, ndapedza iku kucheka isariri. Ndobva ndati ehona. Saka inini pendakaenda kwamadzibaba ndakanyatso kuatsanangura, ndikati madzibaba, zvishuwa sari iri ribvisei, because hazvisi kuchatombodidini, hazvisi kuchatombondiitire zvakanaka. Zvemuri kutaura izvozvo zvokuti unogone kusemwa nemurume, inini murume wangu waakutondisema zvekuti ndaiti kana ndikabata batawo mboro yemurume wangu kuti ndimbodini, ndisviranoonaye waibva aite zvezve zvekuita kunge ari kufinyama. Ndikamubvunza kuti chii, ndo paizonyepoti ah hapana hangu, ah musoro wangu uri udini, uri kutitema. Ndamukisira murume wangu akutotangodini, wanga kutotangotondisema, asingachatombondiwo unosema mukadzi wakadini, wakarongekwa uri pai, uri pamba. Saka ini pendakazoudzwa ndimadzibaba kuti inauye sari remudini remuinaro, saka munofanira kuti muuye naro tidini ticheke. Ndikati eoni. Ende zvadaro madzibaba akabva ndibvunza zvikazi, makambobariswa nadhokuta wechirume here? Ndikati ah ndisati ndambodini, ndambosangana nadhokuta wechirume. Zvikazi patinokubvisai sari mune makatorara semarariro emaiita muchidini, muchizvara wana wenyu, vandibvunza mune wana wangani? Ndikati ndine wana watatu. Zvikazi saka pachina chitsva chidini chiripo, muchazo ndoda kuti ndidini, ndirione sari racho kuti rakakura sei, nekuti ndione kuti ndoita sei naro. Ah munoziva zvakatombotitorera nguva, ndakapedza 5 minutes ndichitomboarambira madzibaba aya. Anditi rarai negotsi, mukumure bhurugwa renyu, mutarise mudenga, muvhure makumbo enyu. Ndikati ii madzibaba, ndingavhurirei mimi apa? Ini ndasa ndakambozviita zvekuvhurira umweni murume gumbu, murume usitombori, usiri murume wangu, chero ndiri musikana chaiko. Ndasa ndakambosangana neumwe chii, neumwe mukomana, munhu ndandakangosangana naye murume wangu yeye chete. Saka kuvhurira umweni murume gumbo zvinhu zvaito ndidini, zvaito ndinetsa nekutondishungurudza kuti ii ndochivhurire murume usiri wangu oone kudzasi kwangu, makambozvionipi? Madzibaba aya pendakadai so ndichichi zvikasi imi vhurai makumbo achichindirwa nezviya izvi zviya zvinoitwe munhu wakudini, uri usununguke mwana ari muchipatara chidomanike mwana, ndozvaindiita. Zvikasi kana musikadi kubviswe sari renyu madzimai, ini ndombo munyengerere, ini ndiri kudanana nemurume nemukadzi wangu mumba kwangu, ende tiri kuwirirana nemui nemukadzi wangu. Imi ndimutori nedambudziko reminaro rekuti muri kutadzowirirana nechii,
nemurume wenyu tauchikuti uyai tikubatsirei amuchadiye kubatsirwa kwacho tau muti vhurai makumbo ndudo musvirere nyika rozvidodi nekuonesa kuti rakakura sei ndopenda kachitozoona kuti ah madzibaba atsamwa pano atotsamwa rikaindi vhurai makumbo zvindodini zvindopera ndopenda kabva ndavhurira madzibaba aya makumbo bva atoona zvikasi ei mai sarenya richatombodi kunonokerwa ba rati kurei iri ndo rinopise minyama yakashata yekuti chero murume unotodini murume wenyu unogona kutofa mukazosara muchichengete chinyi muchichengetewa na wenyu mega inochifungai uri munhu wemukadzi yohwana nhatatu wozwe kudaro nemadzibaba ndikatogai ndiitengetenge zvemadii zvematavura zvacho chakazonyanyo ndinotsawo kana kuti ndiite kakunonokera ndechekuti madzibaba anga taruda ne 30 US pai pamusoro ndoyandakazoita kuti ndidini ndinonokere apa kuti nditaurire murume kuti baba mwana wemadzibaba arude 30 US kundichekesari apa nepane sari racho ndakanyatsoona kuti izvire zvazvitombodini hazvitomboiti ini kwa uchichitodini zviya kwa uchichitogara paya madzibaba aya ndatsvaga 20 VC after 4 days ndatoiona vandadzokere kupi vandadzokere kwamadzibaba kuya mai madzibaba aya izotowo bate saririya iri zvazvichambonga kurapane kazi apa inini ndizvikasedi mai ndatei kutsanangura dambudziko riripo nemurume wenyu ndati inini madzibaba murume wekuzvizvitatone nguva tisingatombozivi kusvirana kusvirana kwacho hwando hwejongwe hwekundonditi svire atopedza munhu otodini otondisiya haachambonyatsokude unyatsokundiromenzawo zvitaisoitirana kare zvekuti unotogona kana kutunda usati wafa kwechi usati watombofa kwemboro yacho saka inini madzibaba sariri randidini randinetsa randishungurudza mumba mangu ribvisei madzibaba zvikasaka mutori nenzara nemurume here ndakati ini ndinayo nzara nechi nemurume zvikazi inosariri rinorwadza mai pandomuchekai sariri muchatomboita hemwedzi musingadini musingatombozivi murume musingatombozivi kusvirwa ngemboro ndikati zvikazvino madzimai kana mukasvika kune murume wenyu muchataura kuti chiro chomachekwa ndiani kuti izvi zvinotaurika here madzibaba kuti nditaurire murume kuti ndadini ndachekwa ndimadzibaba amuonere kuti hazvidini hazviiti zvikazivi chokwadi hazvitomboiti kuti muende kutaurire murume wenyu ari mashoma anozvigashira kuti wachekwesari ndiani nemadzibaba asi kuti dai mamuri pamwe chete nemurume wenyu zvinhu zvenyu zvimakazviita pamwe chete nechinyi nemurume wenyu murume wenyu achinyatsoziva kuti nini ndindiri kucheka isari zvaidini zvaiita manje pasina murume wenyu wacho mapedza mozotaurire murume wenyu kuti makachekwa isari nemadzibaba hazvitogoneki izvozvo imimi ndatokucheka isari zvitorina nemonyepoira chero amwe madzimai emuchataure kune murume wenyu kuti ndiwo hakucheka isari riri renyu rainge pabeche ndikati zvakanaka imani madzibaba madzibaba aya paidochekesa ririya agotange kutondibatabate zvekutoti ndakabvunza kuti madzibaba ndokuchekesa riri kwacho here kana kuti pane zvemao kutoita zvikasi asi matoshatirwa kani mai azwe mai kudzasi kwangu kwatoti nyakata mai mwana ndakutozwe kutodemboro kuti dai yatopinde mbeche mwangu muzvese nemachenda acho zvitondifaka akomana musatamba kana wanechisuo nemboro usingachatombozivi kusvirwa unozwa nechijejere chichibatishara apa madzibaba wemunhu anga waigerwe mhanza akaite mujainda achichengete nde ndipendakaona madzibaba aya kutotange kutondibatabatawo ndikati ino kuti madzibaba aya atozvonoti ndiri kudarigai nditodhaivhirawo kundebvuno ini ndebvu dzodzvi kudzipuruzira ndikati zvinganonoka muromo wangu pamuromo wavo kwakutotange kukisa madzibaba aya tiripo pakirawo zvikazi ndio madzimai imimi kunyepere kuramba madzimai imimi mudotondiise pamiedzo mweye madhimoni here yamupinda munoti ndimusvire imhosva here kusaisvirana nemurume wenyu kupi kumba kwenyu ndikati mimi zvemuri ndibate bate matinji angu kuchi kundibata kwekundirapa here kana kuti muri kutodawo zviro ngazvipedzerani ngatisiye mburo nebeche zvidini zvipedzerani madzibaba ekwachichiseke zverudo zve shamwari unenge utori nenharo ende unonge utori nemoto ende unonge unotondipedzera chaiko tikatosvirana ndikati ngatitofa kana madzibaba ipopo hapana kumboshanda kana kondomuba munoziye zveemergency emergency ungaswera uchiti regai ndimbotsvake kondomu taide kurione papi isiri pasango pakirawo pakuchitoti heki namadzibaba yamboro yobva yazipfe mubeche munoziye munhu unenge aine dzungu nehau iyeye yekude mboro kuti watomboifakwa kwakazoita hekuchemerere mboro here kunga munhu uchiutange kuziye mboro ii ndakaichemerera kwete zvekutamba ba ndakamusimudzire chikapa mudzibaba iyeye kwete zvekutamba ba ndakamusimudzire chikapa zvekuti iwege wakasarenda ndapedza ndopakabva achizondicheke chii sari sikazi ndaonai kuti mai ndikatanga ndakucheka isari zvinorwadza hamusaizobvuma pakuti ndidini
ndizokushirai ndikati mandinakira madzibaba apedza kusvika kumadzimai $30 yamaidondipa ya musasa chandibaba chitorai henyu mundini mushandise musawa makataurire munhu kuti makasvirwe pakira wapano anhu azouyi kubatsirwa pando pendinotodini pendinotobatsirikawo ndipo imi ana madzibaba aya anode zviro kwete zvokutamba ndakabaasvirana namadzibaba pakirawa kubudikidza ngekunga ndichidobviswe sari ndakazosara ndotobviswe sariya aiwa tatombokweshwe chipande chaicho chepabechi chakakweshwa kwesho kwesho kwakutosvirana paya kwakutonakirana tapedza kwakutoende kumba ini fikei kune murume wangu akati mai mwana chinyi ndikati dzasi kwangu kuri kurwadza ndaona madzibaba madzimai adini ati uyai timucheke sari rinokonzerese madambudziko mumba nekusadana nezvakakwana nei nemurume nyakati saka wachichekwa here chirocho ndikati ho kuvhurire murume akati wakona chirocho chachautondinyangadza ndozviro zvaitoita kuti ndisatombosvirana newewoba kuita kunga munhu wakuzvimbe beche kunga munhu wakarara nemurume munhu ndozvandakabva zvataure chii murume wangu ini kwatobudirire nyayangu sandokusvirana kwendakaita namadzibaba pakirawa kubudikidza ngesari ranga rabude kubeche kwangunu apa murume wangu asingachatombozivo kundisvira pendakatoona madzibaba wo ndakatoti dzawira ngenoti peimboroyo zvedu mutotisvira tiguti.